Right, sangano digi, pano ndaone kanyaya, mudzimba wamazvinomira mushi. Nona akadzi vakukomplena kuti varume vavo vakunyepa takuenda unoona bhora ivo vachiswera ari kumba kwemasmall house. Manje nhasi ini semufundisi wenyu tinoabata akakwanisa kutora bhora iri, it means kuti haende kusmall house. Uya, tora bhora shamwana. Auchi. Uyo, mamona ka, baba wakapfeka orange, simukai muye kuno mberi. Uyai, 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 uyai. Tora bhora iri shamwari. Yowe. Iwe o. Ai. Mukuvaona kavarume venyu. Chokwadi chakubuda pachena manje. Vese vano akazikumba simukai muye kuno. Oh, those who have housewives, may you stand up and come and get the ball. Unosapota team ipiwe. Dynamos. Rinobuda pa-TV here bhora iroro. Hongu mufundisi. Oh. Madzimai, uyu mungwarirei uyu. Munoona zvandiri kutaura. Mukadzi musha. Hapana musha usina mukadzi. Unoona murume achifamba mune mukadzi achienda kune imwe imba ine mukadzi. Ngwarirei, hapana chasiyana kaipapapa. Vese ava vakadzi vatiri kutaura nezvavo. Ndofunga ane nzeve adi anzwa anditi pachine vamwe here apa. Imi muri 3 vekwaya uyai pano. Wakamboenda kusmall house here? Aiwa mufundisi. Oh, kana nyadzi dzacho. Iwe, next, tora bhora. Tora zvamwari. Majaira madhindinda munotamba bhora deonai. Iwi. Change robora madziro edu apo. Akomana imi, saka imi varume ndimi muri kunetswa akadzi kudzimba kwako. Muchinyepa kuti mukundoona bhora. Aiyai, zvakaoma. Mazviona kuti chokwadi chinozvibuditsa pachena nai. Aiya, madha, wenyu murume anodai so here? Havaone bhora. Ya, ichokwadi handione bhora asi ndinoona tenesi.